10th of June aiwa tisangana pana paZim News Live pana patiri kustreama aiwa muri yeZimbabwe sezvamogara muchiziva kuti pana paZim News Live aiwa tinokupai maupdates ese zvichiitika munyika yedu munyika yeZimbabwe sezvamunoziva hatimbokusii musina kana any update ramunoluza saka muzana nhasi aiwa tane nawo yemaspeculations ari kuitika munyika yedu munyika yeZimbabwe, a story which is very controversial yatiri kuona kuti aiwa party yeZanu PF aiwa munoita mapower struggles, munoita maoccurrence aita kuti aiwa isheke nyika yeZimbabwe. Vanhu vese vakangotarisa vachingoona zvinhu zvichiitika vachiti aiwa zvinhu zvichasvika kupi izvi zvinhu zvirikuda kusvira kuti zviite sei. Sevanhu vazhinji zvamakaona kuti aiwa mazuva maviri matatu akapfuura makaona audio yakalika yacontroversial businessman Wikino Chivayo aiwa ichiexposa madues nematenders ari kuita anoinvolva mutungamiri wenyika ari kuinvolva ED Mnangagwa. Sezvamunoziva mese kuti aiwa Wikino Chivayo aiwa ane allegations ekunzi aiwa ane macases ake ekumasoro uko zvaita kuti aiwa vanhu vati Wikino Chivayo mainvolvements ake ari kuita mutungamiri wenyika asiro. Sezvamakaona muzarara nezuro aiwa pakutaura kwatikaita nezuro the live ratikaita taitaura about the falling apart of things mubato reZanu PF zvichinzi aiwa the revolutionary party ZANU PF yaizikanwa yakabatana ZANU PF yaizikanwa ine the main impact aiwa yachizosplita manje yachizoparara nekuda kwemaoccurrence ari kuitika aiwa mubato iri mubato reZANU PF. Saka pane nawo iri very controversial yatiri kuona the involvement yaWikino Chivayo aiwa mupresidency yaita kuti sekuoutline kwakaitwa muaudio vazhinji makainzwa mchinzi Wikino Chivayo achiti aiwa is eliminating and he has got the powers kudarika madeputies aED Mnangagwa. Izvi zvaita kuti aiwa zviraise maspeculations inotaona kuti mayouths eZANU PF nezotaitaura kuti aiwa mupolitibro aiwa maita madivisions maita mainternal struggles maconflicts eto vanhu vachawirirana. Saka taona nezuro aiwa atova manheto vataona kuti ZANU PF youths vanobudisa a statement vachidismissa Wikino Chivayo vachimuti Wikino Chivayo you must not take advantage yekuti president ED Mnangagwa munhu ari open obva aware oda kuzviinvolva naED Mnangagwa achimuinvolva mumadeals asiriwo kana muexposa mumadeals asiriwo. Sezvamunoziva kuti aiwa ED Mnangagwa vamwe vanoti ari mumadeals nana Scott Sakupwanya nana Mike Chimombe asi vanhu havazishuwa naizvozvo asi ndo maallegations avari kutaura achiti zviri alleged. Saka toona kuti panapa vanhu veZANU PF youths vanobudisa statement ravanyora vachiti the youth league has noted with serious concern the malicious, unfounded and scandalous utterance by the Mr. Wikino Chivayo widely circulated in the social media. His mischievous claims purporting to be very close to His Excellency the President of Comrade ED Mnangagwa are unfortunate and regrettable. Ndo mashoko ane ataura panapa achiti aiwa involvement yaWikino Chivayo naED Mnangagwa ari kutokanganisa kuda kusvibisa zita kana nemo raED Mnangagwa. Ndo zvatikuona chekutanga chatoona kuti Wikino Chivayo anodismissiwa nemayouths nekuda kwokuti mayouths anoziva kuti aiwa Wikino Chivayo aiwa ane maallegations kana kuti mhosva dzainadzo dzaimbopomerwa. Sezvamuri kuona papicture ramuri kuona pascreen tinoona kuti in 2019 Wikino Chivayo aiva munhu aitospotiwa munhu aitotsvakiwa nokuti tinoona kuti pane page raNick Mangwana munoziva Nick Mangwana anoshanda kuMinistry of Information and Publicity. Saka tikuona kuti Nick Mangwana akanyora akati Wikino Chivayo is facing a charge of bribery after his company Endratrack company transferred 10,000 to former Zimbabwe Power Company board chairperson Stanley Kazhanje's personal bank account to try to allegedly influence the outcome of the tender. Saka ndo zvamuri kuona kuti Wikino Chivayo patone evidence itobuditswa to a very reliable source ya Nick Mangwana wamoziva kuti Nick Mangwana achiriko ku Information and Publicity. Saka ndo zvaita kuti aiwa maZANU PF youths auye adismisse Wikino Chivayo achiti aiwa you must not interact anofanira kusainvolviwa nemutungamiri wenyika nekuti angatozokonzeresa zvinhu serizvo. Ndotoona kuti mapower struggles aya anotanga tinoona kuti pakutanga kwegore vanhu vachinise kuona zvamakaita pambungu the celebration yeEaster vanhu vakaona Wikino Chivayo aiwa achiinvolvewa naED Mnangagwa. Vanhu vakashaura kuti Wikino Chivayo anozikanwa kuti impinge yenyika yeZimbabwe azosvika sei kuti Wikino Chivayo agonomira nemutungamiri wenyika pasina madeputies zvokuti nyange madeputies vana Kembo Mohadi nana VP Chiwenga vakatoona kuti there is something fishy pane chinhu chiri kuitika apapa. Ndotoona kuti pasi pekutanga tinoona kuti pamwe chete tinoona kuti paZVAITF paInternational Trade Fair tinoona kuti President William Ruto vanokamiwa munyika yeZimbabwe vagoita a tour kuZVAITF
the same controversial businessman Wycliffe Chivayo na ED Mnangagwa zvaita kuti aiwa maspeculations evanhu nyangwe nana Vice President Constantino Chiwenga vabva vafila kuti maybe there's something choda kuitiwa kuti Wycliffe Chivayo agova displacer or something else zvaita kuti struggles aya agutozonyasa kutosimuka. Ndizvo zvinhu zvinyanya kushamisa vanhu kuti chii chiri kunyasa kuitika mubato reZanu PF zvii zviri kuda kunyasa kutora nzvimbo noda kuti vanenge vachiona Wycliffe Chivayo aiwa achiva the right hand man seevidence yakangobuditswa neZVAITWA yamakanzwa mega the audio yakaexposewa neZVAITWA ichinzi Wycliffe Chivayo toti aiwa inini am the right hand man waED Mnangagwa I've got the powers kutodarika nemadeputies. Saka tinoona kuti aiwa madeputies kunyanya VP Chiwenga vanozvieliminata vanoshayikwa panzvimbo dzinenge dzinana Wycliffe Chivayo nana Mike Chimombe sezvamunoziva kunyange nana Scott Sakupwanya MPs vandoshanda muparliament asi vanoonekwa kuti aiwa vana VP Chiwenga vanozvieliminata kune vanhu ivavo vachiti aiwa madeals ari kuinvolvewa mutungamiri wenyika asiriwo. Unotoona kuti paarrival yaED Mnangagwa kubva kuSouth Korea asi zvamunoziva mese kuti ED Mnangagwa sepicture ramuri kuona kuti akaenda kuSouth Korea the same controversial businessman Wycliffe Chivayo maspeculations aramba achisimuka. Saka unoona kuti pakudzoka ED Mnangagwa he was not welcomed by his deputies pamwechete nemilitary nekuda kwenhau idzodzi nokuti vanhu havazi kufara naizvozvo ndo mashoko ari kubuda zvinzi they are not happy with his involvement the controversial businessman Wycliffe Chivayo. Tinoona kuti anonowelkamiwa naKembo Mohadi nemamwe ma-individuals but tinoona kuti military kunyange pamwechete nana VP Chiwenga they were not present because they are not happy with this involvement. Nokuti this involvement iri kunyatso kuvabata-bata vachiti what is going to happen. Vanhu havazi happy about this involvement the controversial businessman Wycliffe Chivayo vachiti izvi zvinokonzeresa kuti zvigotanisha kana zvigopa a bad name kune mutungamiri wenyika vaED Mnangagwa zvekutoti kana mutungamiri wenyika kana akainvolva mune zvinhu zvakadai zvinoreduce credibility yake. Saka imimi chimotidzai mafungiro enyu nori kudii pamusoro pechiitiko ichi chiitiko chasheka politics dzenyika yeZimbabwe kunyanya the leaked audio yakaitika mumazuva maviri matatu akapfuura akaonekwa kuti leaked audio iyi Wycliffe Chivayo akaita mistake akaallowa to be recorded nokuti yabva yaexposa everything yaexposa zvese madeals awandi nokuti tinoziva kuti Wycliffe Chivayo sekutaura kwaita mainterviews madays pakutanga kwegore rino Wycliffe Chivayo ataura kuti inini I've got my businesses out of the country, I've got my businesses ndakakura ndichinamata muchechi yekumasowe ndichiudzwa tsananguro dzangu and the likes vachitaura izvozvo but ike zvino takuona kuti evidence yacho yakubuda kuti maybe he might not be involved in those businesses but Wycliffe Chivayo might be munhu anongoita zvimadeals. Saka chimotidzai kuti munoti kudii pamusoro pechiitiko ichichi ndopano kuti pinda comment section medu mumbotidza mafungiro enyu musangano subscribe kulike channel, turn on the bell icon.